Ndaikuda nemoyo wese ndisingazive uri mharadzi, ndaikuda nemoyo wese wakandigumbura. Vamwe Boporo boporo ndati boporo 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 ndati boporo boporo ndati boporo simba rakapera. Mwanangu chiramwiwa e, munhu akanaka inochimbwa Munhu akanaka hararami, unosara vakaipa. Makanzwa kambo aka? Dai kare kaidzokerwa, ndingadai ndakadzokera, ndikafunga kugara kuye kwataiita nemudiwa wangu Chiramwiwa, mudiwa wangu Chiramwiwa. Makadii vatariri pasi penyika, matimana enyika? Zita rangu ndonzi Kireni Zulu. Vazhinji munondiziva ndichiimba, ndiri munyori zvakare wemabhuku. Asi nhasi nyaya yandauya nayo pano haisi nyaya yekunyora kwemabhuku, inyaya yemaartist akandikomba amuri kuona ivava. Ndichakuudzai nemazita azvo, mazita avo. Nyaya yandinoda kutaura pano inyaya yekuti maartist ivava vamwe izvozvo vari kutotarisa mafesi, hapana wavari kuziva kuti ndiani. Tina Knowledge Munenyati, tina mukoma Shebert Chinyani, tina Kumbulani Kumalo, tina Livingstone Chale, tina Wilson Mbale, tina Force the Force Mukweu, tina Solo Makore and Fugo Fire. Ndinawo pandichakuintroducai vachitaura apa, ndakukuudzai mazita kuti ndo varipo. Nyaya iripo yandawira nawo pano inyaya yekuti vaimbi ivava vakuita comeback, kureva kuti vakudzokera zvavanga vakaita kare, vanhu vangu vasingazivi kuti vari kupi. Saka ndauya navo pano paZigo kuti munzwe kuti vaimbi ivavava vanga vari kupi uye vadzoka mudariro. Tiri kupractiza navo, vari kupractiza comeback yavo kuti vadzokere mudariro, music yakareya muchiinzwa. Ndo nyaya yandauya nayo pano, kuti vaimbi ivava muvanzwe vachitaura vega, nokuti ndikataura ndisina kuuya navo vanenge vachiti, "Ah, Krini ndiwe nyamboya atanga kutaura nyambo dzake. Vari kupi vanhu vacho? Hatisi kuvaona." Saka ndauya navo. Ndichatanga namukoma Shepard Chinyani. Tingati ndo lecturer, nditicha vane vakaita kuti maartist mazhinji aite mukurumbira akabva mavari. Saka vachakutaurirai kuti wai vari pano, zvakamira sei. Makadii, makadii, makadii? Ndonzi Shepard Chinyani, vamwe vanonditi ticha, vamwe vanonditi professor. Chandafarira ndechekuti ndiri munhu ndaandangogara, nyange zvangu ndine gitari randinogara naro kumba, asi ndinotenda kuna munina wangu Kreni Zulu auya kuti, "Aiwa mukoma, muchiripo," nokuti pachangu ndaifa kuti haa, zvichazvikwanisa izvi, ndakura, ndaane vana, ndaane vazukuru. Asi ndida kutenda mukoma Kreni Zulu vatiunganidza vaimbi panapa kuti tichidzokere mundima. Zvichokwadi zvichirimo, achiri kubata maoko iwaya. Saka ndiri kuti dai mukoma Kreni Zulu varamba vana Mwari kumberi achivatungamirira, tiite chinhu chedu chatoda kuti tironge, tidzosere music yedu mudariro, vazhinji vasingatizive vatange kutiziva. Ndo mashoko angu andingade kubvisa. Mavanzwa vachitaura. Nyaya iripo ndeyekuti vari kuto practiza izvozvi. Zvatichaita ndezvekuti maartist iwaya muri kuona ari panapa haasiwo ega, vakawanda vamwe vandiri kuvhovhonyora. Ndiri kufamba ndichitsvaga vandinoziva. Ndakaridza navo mukoma ivava ndichivhurawo pahalf time nekagitari kangu ichiri kunzi Queens Hotel, ndo pandakatanga kuzivana navo. Saka vanhu vese vandiri kuvhomora kwavari ndiri kuvaziva vanhu ivava kuti ndivanani. Ndingatadza kuziva ngo kuti ari kupi, asi ndinenge ndichivaziva kuti uyu anoita zvakati zvakati zvakati, achiita zvakati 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 zvakati. Vavopractiza, kana vapractiza tichafamba matowns ese, Kadoma, Chegutu, Kwekwe, Gweru, Victoria Falls, kungava kupi muZimbabwe muno, tichange tiri tese takabatana. Pamwe vanenge vari 15 kana kuti over 20. Tichafamba tese takadaro tichigadzira comeback yavo kuti vadzoke mudariro. Tadero tozokudzivisai urongwa hunotevera. Ndina mukoma Foster. eh, the Force Mukweu. Mukoma ava vakaimba nemabhendi akati wandei wandei. Eh, tinawo vanokutaurirai kuti eh, zviri kufamba sei. Kazwai kazwai vateereri, makadiko mese mativi mana enyika? Ndinoitwawo Foster the Force Mukweu. Tisingaende kure, vazhinji vanotiziva kuti ndisu maformer maco-founders eDendera Kings. Saka ndakazotangawo MK apa 5 yangu 1995. Ndafarira urongwa hwandanhongwawo nasawira wangu, shamwari yangu akandionawo kuti wakagara apa inda, then abva atondiudza urongwa huripo, huri pamberi wese. Ndosaka mandiona ndiri panapa, urongwa hwekudzoka, sezvo tinobhirivha nezvipo zvatakapuhwa. Zvipo zvokuimba ndo zvipo zvedu isu. Ndakaona kuti ndirambe ndakagara, ndatomboona mumwe handivhovhonyurawo sekuvhovhonyora kwaataura uku, ndikati, "Ha, rega nditeere tsoka dzake." Saka naizvozvo ndinozvikudza nekutendawo zvikuru kuti dai Mwari amugonerawo, zvaramba zvichibudirira kwese kwatiri kuenda. Ndinotenda. Mavanzwa kamukoma ava, vakanga vachibheka Simon Chimbetu kwenguva yakakura chaizvo. Ndokwandaivaonera mukoma ini. Mazuva acho ndaigara kuKadoma. Vachiuya, vakauya munzvimbo yainzi kwaRumwe. Ha, tainge tiriko mazuva acho. Ndaitora mapicture ini, ndobasa randaa ndakuita ndakuita zvokuridza. Ndokwandakavazivira mukoma ivava. Right, tina mukoma Wilson Mbale. Mukoma Wilson Mbale, vamwe vanoti mukoma Wids. Mukoma Wids vakaridza nemabhendi akasiyana siyana, vana The Season, Sekuru Hozhwa vakaimba kambo vazhinji havatombokazivi, kanoti, "Kune mwoyo wemvuu, urozvi wechidhoma, chiropa chesvosve." Ndivava mukoma, saka ngavataure vega kuti vabva kupi, zvakamira sei. Haisi nenguva yakareba, vateerere. Sekutaura kuri kuita munin'ina wangu Crane, tirikungoti tine shuviro yekuti tidzore music yedu yataiita makare, nokuti kune vekarewo vemakore edu nevechidiki vemazuva anava vari kuimisa, vari kuishaya music iyoyo. Saka tati tiidzore. Munin'ina wangu Ukraine akauya akanditaura kuti munokwanisa kudzora here music iyaya zvamaiita zviya izvi makare enyu? Tikati, "Haa, zvichirimo, asi ndatanga kugara chete." Mazviona? Saka ndo chinangwa chatinacho iye zvino izvi, kuti tiite sei tipinde mundima zvakare, tiunze music yedu yataingoita, iri kushayikwa nevazhinji, tifadze vakuru nevadiki vemazera ano, emazuva ano, nevakuru vekudhara vari kushaya music iyoyo. Mavanzwa kamukoma Wids? Vamwe vanoziva kuti vanga vakapedzisira kuridza vaina vaine Gene Master, J Masters, ndo bhendi ravakange vakuridza navo. Saka tiri kuendera mberi tichikuzivisai kuti tine mukoma vanonzi mukoma kana kuti baba Livingstone Chale. Ava vakaridza nemabhendi akati wandei. Vakaridza zvakare namukoma Shebard Chinyani, vakaridza naLeonard Dembo, vakaridza nebhendi rainzi The Outsiders, nemamwe mabhendi handichavati. Vangoti taure taure mashomanana, nokuti tikati vatsanangure zvese, ah, tinotovhara chirongwa, nokuti mabhendi ava akawandisa chaizvo. Tina mukoma Livingstone Chale, sanganai nevateereri. Makadiko vateereri? Ini ndinoitwa Livingstone Shupi Chare. Ndakatanga kare kare, ndakatanga neOutsiders Band randairidza navo. Vandairidza navo vacho vazhinji vebhendi reOutsiders original chaiyo vakapera kufa vese, zvokuti inino pandairidza, vandairidza navo, tairidza music yakasiyana neiri kuridzwa mazuva ano. Saka music yatairidza kare ndeyatinoda kuti tiedze kuidzorera uye mudariro, sezvataurwa nani naMr Crane. vachiti tikuda music yakudhara ndoidi idzoke yemabhendi akudhara and then imimi vanhu vairidza mabhendi ekudhara vanongonzwa kana nerimwewo zuva rimorwaridzwa asi kuti vakuzivei havakuzivei chimwe chinhu chaiitika ndechekuti aiimba ari pamberi pebhendi ndiye aidi aizikanwa vamwe vese munenge muchiridza magitare hamuzikanwe ndezvekuti ndozvekuda kuedza kudi kuti tidzoke tizvidzore mudariro muzoti kune vamwe vanhu vaidi vairidzawo magitare aiwa atatenda mavanzwaka e, chinangwa changu ndinoda kupa dzokorora ndinyatsopa nhadziridza handisi kuti ndiri kushora music iriko mazuva ano handina chakaipa nevakomana vari kuridza mazuva ano ini chinangwa changu ndechekudzora maartist ekare nokuti vanhu vakatadza kupanzwisa musha vanoti makirena ari kuti e, music yemazuva ano haizi music yakanaka yaka kwete ini ndiri kuda kuti varume ava vakaita mukurumbira kare vadzoke mudariro ndo pane chinangwa changu ipapo kwete kuti eh, music iri kuridzwa mazuva ano yakashata kana kuti aa izvozvo zvazvimwe ini ndiri kutaura kuti varume ivava vazhinji havavazivi havazivi chinyani vanoziva mwana wake anoridza naprogress ndo vanoziva vanoziva vamwe vanhu vavakatrena havavazivi havachazivi havazivi eh, mukoma eh, mbale havazive foster eh, saka tinoda kuti vanhu vana foster ava vadzoke mudariro vapakurire vanhu zvirimo mukati musoro iwoyo uyu une zvirimo mukati muzvatinoda tinzwe zvakasarira zvakasiya izvozvo nyika inakidzwe nazvo ndo chinangwa changu chandinacho pano muchiona vazhinji eh, nyika eh, eh, pasi rese ndo chichemo changu chandinacho kuti varume ava vadzoke murege kuramba muchingoti eh, toda kuridza old school ivo vanhu vacho varipo ariko ari kumunda eh, ari kagara kumba muri kungoti old school inonakidza ngaadzoke aridze apedzise zvirimo dhata rake ririmo mupfungwa dzake saka tiri kuenderera mberi ndichikuisai tina solo makore nefugufaya solo makore uyu e, akaridza nevuka boys akaridzawo nemabhendi akasiyana siyana saka gai timunzwe achitaura kuti why ari pano solo kwaziva vatiriri nevatariri vose indoitwa solo makoro efogofire band ndakatanga indozikanwa ndakazikanwa kunyanya ndichiridza kwachimbetu nerhythm saka ndakazo ndakatanga kushanda ndakatanga kushanda nachinyani ndokwandakazotorwa nachimbetu kuma 84 ndabva ndazoshanda nachimbetu vazhinji vanondiziva chiridza rhythm yakanetsawo kwachimbetu ikoko marhythm yakanetsa kusvikira end of 89 ndopandakazofoma chikwata changu chinonzi fogofire saka mashoko ari kutaurwa namukoma crane zuru ekuti vatidzorodze mudariro vambo nokuti pane music yatakaridza inozikanwa nevekudhara but toda kuti ikwane ikwane futi kune varipo iye zvino hanewa mashoko andifunga kuti ndine zvakawanda zvekutaura mavanzwa vakamukoma solo makore e, vachitsanangura kuti vane mabhedhi avakaridzana vakati wandei sezvandambotaura kuti tikati titi ningi donokodza e, ah, program inotopera saka tinongoti de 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 kuti muchinzwa kuti zvakamira sei kune vanoziva kambo kaya kanonzi e, mwanangu chiramwiwa e, munhu akanaka inochimbwa munhu akanaka hararami unosara vakaipa makanzwa kambo aka murume wacho ari pano anonzi eh, kumbulani kumalo ndiye watinaye apa kumbulani sangana nevatariri neva, neva uye vataura kuti uri kupi wamuka kusenseni uchiuya iwewe wamuka kumafuwa handii kuti warara iwe kana tiya kuna fuma uchiuya eh, tingatoti warara pano ka aiwa tinotenda e, makadii zimbabwe e, tinokukwazai muzita rashe ratenzi wedu jesu e, zuva ranhasi izuva guru e, ndinotendawo mwari andiita kuti ndisvike ndisangane neutungamiriri huri pano e, mukoma kreni zuru E, shoko rangu rikutanga nderekuti Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakukomborerei pane zvose program mafambisiro amuchaita tinoisa maoko aJehovha kuti zvienderere mberi. E, handisida kuti ndiwanze mashoko but chandoda kungoita pano ndechekuti ndichaimba song painogumira handina zvizhinji zvandichataura nekuti nguva yedu ndiyo shoma. Dai kare kaidzokerwa ndingadai ndakadzokera ndikafunga kugara kuye kwataiita nemudiwa wangu chiramwiwa mudiwa wangu chiramwiwa ndamukanganisira chiramwiwa ndaigara pasi ndichiombera mukadzi wangu ndakanganisa ndimwari wo watora mudiwa wangu kuenda naye kure kure kusingasvike inini chokwadi wazondigumbura o munhu wakanaka tatenda zimbabwe tatenda tatenda ndo zvatiri kudzora izvozvo izvo kuti kambo ikakaka kana kakuridzwa palive makumuona murume uyu apa kuita zvinhu zvake chaizvo shavi rake rekumusha kwake rabuda haa E, mwoyo wangu waigara uchingopisa kuti veduweka varume ava ndinoda kuti ndione kuti ndivatsvake haa murume abva kure chaizvo amuka kuma 4 kuti achiuya muno muharare kuti tizobatana neprogramu iyoyi e, tinge tichinge tiri pamwe chete tichiudza ruzhinji rwezimbabwe kana kuti pasi rese e, kupfurikidza nepachanel yazigo ino kuti veduwe e, tadzoka tingakuti tadzoka nokuti ndikaramba ndakuti ndoda kuti ndivadzore ivo ndatova navo tatodzoka kuti handichatiramba ndichitaura kuti ndoda kuti vadzoke ivo vauya nai kutaura kuti vadzoke kana vadzoke tauya saka takutoita zvinhu zvedu zvataita kare saka tarisirai kuti tongokuudzai pacharipo pano kuti zvinhu zviye zviya zvatobaka tiri kutanga kunzvimbo yakati zigo achatopinda basa nokuti taakutoti tiri kuenda kuzvishavane akutokuudzai kuti takuenda pakuzvishavane saka ndina mukoma wangu kasongo band munoiziva kasongo band mukoma vakazobva kasongo akazoita muzokomba movers vakaimba masongs akati wande chaizvo ndofunga song yamunonyanyoziva ndiye hemi baba ndishaye endai mutaurirani tinavo mukoma eh, baba knowledge kunyati sanganai nevanhu ah, tinotenda vatariri vedu tinotenda tode kungoti eh, ndisati ndataure zvakawanda ndii ndinonzi knowledge kune nyati Ndii ndakaita song inoti handishaye narutsoka ndikaita ngatiwirirane ngatiwirirane pamabasa ndikaita ini baba ndishaye endai mutaurirane wotekaira nyaya ndaida kutaura ndeyekuti mukomana anonzi kereni zulu uyu anofanira kuropafadzwa namwari because kwaakauya kundibudisa ndiri ndanga ndiri kure asi mwari wakanaka ndanga ndiri mumwena mwari akukomborere shamwari saka tadzoka semalegends atidzosa tauya nemusambo uya uya zvataiita kare kare saka handina mashoko akawanda but zvese tinongopa kuna mwari thank you very much vatariri vedu mavanzwaka eh, mukoma kune nyati eh, vachikutsanangurirai kuti e, ndiwo vakaita zvese izvozvo ende gofingo jive vachiri kuigona vakakutendererai apani vakaita inonzi sikiriri indoiti sikiriri yavanotenderera kudai so haa zvichirimo ndakamboenda nawo kune imwe nzvimbo ku manheru kune vamwe vanhu vairidza music yavo takangoerekana tabuda ipapo ndikati endai munovhoka rekodhi yenyu aa vanhu vakanakidzwa chaizvo vakatochema chema kuti veduwe ngaaramba achiridza tikati aiwa tine program yatiri kuita saka vatariri ndinokutendai vese nevatsigiri vazigo pachanero yazigo ino iyi kuti veduweka rambai makatitsigirawo nepurogiramu iyi ndikutokukumbiraiwo kuti mutitsigirewo please nekutsigirana zigowo afambawo achiuyawo kuno kuti azokwanisa kuzoitawo purogiramu iyo ibude saka ndinokutendai chaizvo e, zimbabwe ndinokutendai chaizvo kuti rambai makabatana makatitsigira nepasi rose nevari kunze kwenyika tinokutendai Alright, alright. Mafara. Aiwa, sani mutiitire. Alright. Tinoda dhirira. Alright. Ya, tava kumirira. Ini ndini wenyu Kireni Zulu. Munondiziva nokuti Ndaikuda nemwoyo wese ndisingazive uri mharadzi ndaikuda nemwoyo wese wakandigumbura vamwe vachiziva kuti ndimi machaira zvekungonhonga ndimi mune history yekungonhonga rambai makatitsigira Kangu kanenge achinzi boporo boporo ndati boporo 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 ndati boporo boporo ndati boporo simba rakapera.